madokachere tauya ano nhau dzanyasi zuva rechigumi nomwe mwedzi uno wa Kubvumbi. Mangwana ndiro zuva rekupembererwa kuzvitonga kuzere munyika kubva kuwachena. Aiwa amakore anosvika 43 43 pachirungu tiri kuzvitonga tegani. Munhau dzanyasi Hopewell nyasi abatiwa akatanikiwa pachena nobatoro CCC kuti ari kureketa mapwapwa anozvaro. Anga anyora ye padandemutande pake kuti kwai bato riri nedzimwe nzvimbo dzaratadza kuunza vanhu kuti vagomirire bato riri musarudzo dziri kuuyadzi. Bato riri wabva watobuda vari kureketa kuti iwe une mapwapwa kwai uri kubodoka kureketa chokwadi uri kubodoka. Iye agoramba ari kundosimba kuti ndanyepa chere kana kuti ndareva chokwadi, asi rekai tione kuti zvinopera sei. Wazhinji wakazotanda manje kuramba vari kundovhundunura kuti iwewe ndiwe munhu unofanira kuramba wakatoita kudipfama kunyararitsa nokuti ndiwe wakanga uchimhanya naMhanduwe gore ra2018. Rekai tione ipapa kuti ichapera sei nhau yacho. WaMhanduwe kwai waburitsa masoko okuti wari kufara kureketa kuno kuti wakadanidziwa kuti waende koringa nokumema kuona mambo Charles wachitora chigaro chawo kuBritain. Rekai tione ipapa ndiri kutoziva kuti wakutonhadzirira kuti wachaenda nei, wagonotenga kupi, wagorita zvipi zvawanoda zvese wakutonhadzirira kare. Iwo waMhanduwe kureketa kuno wako Mhanduwe uko watomirira izvezvi mangwana kupemberera. Nyasi wanga wakaita kuunganiwa nevanhu wakawanditsa wari kujara muti womukute. Apa wapedza kujara muti womukute bva waendapo kare koita mabiko nowapwere. Rekai tione kuti zuva ramangwanari kunenge kwakaita kumira sei, asi kwakafitira kuita kunakidza chaiko. Wanoita zvokuferefeta nokuita tsvakurudzo zvakawanda Afrobarometer kwai wagoburitsayo kuti vanhu wawakabvunza vanhu vanosvika 47% pachirungu ndowegani wari kufungidzira kuti zeki inokona kuita basa rayo rokupa sarudzo dzakanaka. Kwai vamwe vese vari kuti vanonyanya kuita kusikinya tokono. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiburika chere pachena izvozvi kana kuti zvinenge zvichidini. Apawo Electoral Resource Center wari kuhwadziwa kureketa kuno nonyaya yekuti zeki iri kurambira kuburitsa gwaro rovavhoti. Unobva waita kuzvisaya. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Hurumende yagoreketayo kuti kwai yareketa anozesa anozinwa kuti waite kuti vanhu vakarima koroni gore rino yochando wagokwanise kuboya magetsi pabodzwa nomvura zvakanaka. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti zvinokoneka chere heno, nekuti munhu wese munyika ari kundoziva kuti kuribe magetsi. Rekai tigoramba takaringa ipapa kuti vanenge vachizviita sei. Kwaburika masoko okuti mutungamiri waanamambo munyika Charumbira Fortune kwai anokona kundosungiwa nokuti abatiwa ari kuedza kuti akone kukwezva mumwe muzukuru wache. Imi zvakaita kuoma, manyongori chaiwo. Asi chaizvo chokwadi chaicho nyaya chichaburika hacho mazuva anoteera aya. Tinozviziva kuti ukaona zvinoitika kudari zvino vanhu vamatongerwo enyika vane chokuita nehurumendewa panenge paine imwe nyaya iri kuseri kwacho. Iyoyo nyaya iri kuseri iyo ndiyo tichagoona kuti chii. Asi vamwe wagoringitsa ipapa wagotoreketa kuti pena ane vamwe waakagomhana navo zvisiri izvo zvokutoti waakutoda kutomunyudza chaiko. Pakaita kuoma. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipera sei. Tinenge tichizokunyepai. Kwai kuenda kwawamonzora kudare rodzimhosva kureketa kuno kwagonziko kuchaitika zuva rochisere mwedzi uri kuuyayo. Kwai wamonzora waroda kuti zvozeki zvakaitiwa zvokutara miganhu mitsva zvitaiwe kunze chaiko. Rekai tigoona ipapa kuti wachabudirira chere
apa wari kutsvakawo pokare kuti wagoti sarudzo dzinzi dzimbomisiwa nokuda kweizvozvo. Peno ndozviya zvagoreketiwa kuti wamunangarwa wari kufunga kumisa sarudzo, heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimboenda nokupi, pokare kuti zvinoperera kupi. Kwainowa kuri kunoita tsvimbo nodohwe, tichakuona. Tsaona yagoitika papera svondo payo yobhazi rokwaTinbun kwaiya gonzi yakwarasha vanhu vanoita 12 kusanganisira mutyairi wacho. Hurumende yabva yatoti aya manyongori, wabva watoita inonzi pachirungu national disaster. Ipapa zvaakureketa kuti vanhu vese vakapfawa, waakuikiwa nohurumende, kwakubuditsiwa kamari kuti waikiwe zvakanaka nohurumende. Pokare wakakuwara wakukona peno kuyamuhwa kubatsirika kuti wakone kuitawo zvinhu zviri nani nokurapiwa kunenge kuri nani. Asi pakaita kunyangara manyongori ega ega. Rekai tione kuti zvichaita sei. Tikundoshuvira kuti migwagwa iyi iite zviri nani. Wamuturi Ncube wagoenda kuAmerica izvezvi wachigokumbira kuti wakomana tikumbira kuita katombo kanyai neAmerica noBritain noEuropean Union nokuda kwechikwereti chinonyika chinoita mabhiriyoni okuAmerica 14 billion pachirungu. Ipapa pakatoita kunyangariwa, ndipo munotoona kuti zvezvekureketa kuti washamwari wedu, wasavhira wedu wokuChina, wasavhira wedu wokumabuda zuva, kune kwandokuita kufadzana kwega kwega. Asi chokwadi chaicho wakuru munenge muchinovaziva kuti uku ndokwawari chaiko uku. Rekai tione kuti zvichaita sei ipapa. Tikundoshira kuti zvititekairire zviri nani. Kwai Zimbabwe yapindawo munyika dzinoita zvakanaka zvokubatsirana noumbowo hunochokuita nezvevanhu vanotekaidza mari kubva munyika dzavo, inonzi pachirungu Global Forum on Transparency and Exchange of Information for Tax Purposes. Ipapa tiri kuramba tichizvitenda izvi. Kwai wakuda kuti wagoyamurana nedzimwe nyika kuti kureke kugoita vanhu vanoramba vachitiza kubhadhara mari dzomutero, inonzi pachirungu tax. Toramba tichitenda. Nyika yeZimbabwe kwaiyanzi ndiyo nyika ye31 panyika dzomuAfrica kupinda muboka rimwe. Tikuramba tichizvitenda izvi. Ndokutekairana nevamwe chaiko zviri nani zvakanaka. Hurumende ipapa yagoreketa kuti kwai iri kuchinja zviya bumbiro rofundo. Ipapa kwai iri kuda kuti bumbiro rofundo riite zviri nani, asi wagoreketayo kuti kwai makara ari kuramba andoripo. Kwai wana wapwere wacharamba wachindoitisiwa makara ekusvikira zvanaka. Wabereki waida kuti wamwe wagoti dai abisiwa, wamwe wakati aiwa dai andoisiwa mashoma zvirambe zviripo asi ari mashoma. Rekai tione kuti wachaipedza sei iyoyi. Kuna vamwe wabvana vanoti Koleta Mudonhi ano makore 30 Chindinzwa ano makore 26 wakagokwanisa kupinda kupoya kuseri kwedande mutande rePremier Tobacco Auction Floors. Wakabva wapa mari inoita 30 zviuru zvomari yokuAmerica wakaisa mune mamwe maakaundi yawo kumabhengi munyika. Wabatiwa izvezvi chakatoita kuvhiringika. Unobva waita kuona kuti zvakaita kuoma chaiko. WoFIFA watumira vanhu vanoita 6 munyika kuti vauye komema nokuringa kuti nyika yedu zvirimbotekaidziwa sei. Vanhu pawachabenhuka kuFIFA kwaindo vanokona kuzoita kuti nyika yeZimbabwe ibenhuke pokare kumitambo yopasi rese. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera zvakadini, tinenge tindokunyepai. Mitambo inabva yakatambiwa noZuro makepekepe yakaita kabodzi noFC Platinum. Triangle ikaita 2, Black Rhinos ikaita kabodzi. Chicken Inn kahuku kaigotamba no Bulawayo Chiefs wanamambo. Kwai wakandogwedzana 2-2. Paribe akajiwa paribe akakunda mumwe. Taitofungira kuti peno anamambo achajawo kahuku, asi zvinenge zvakawaramba izvi. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa vanhu vari kurwadziwa izvezvi nonyaya yemagetsi ari kuendesiwa. Magetsi acho ari kuita kuenda chaiko idi kuenda kusvinu. Rekai tione kuti ichapera zvakanaka chere kana kuti ino vamwe vachavhiringiwa nayo.
hurumende yekusouth Africa yaisa vanhu vagere hunde kuti vagotonge kambani yoSAA inonzi pachirungu board of directors. Rekaitioni ipapa kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Vazhinji varibe kufara nazvo, asi rekaitioni kwazvinoperera. Hondo yekusudhani zvezvi yagwarasha vanhu vanotosvika 100 chaivo, vamwe vakawanditsa vakakuwara pakaita kunyangariwa. Tiri kundotenda kuti dzimwe nyika dzakaita seKenya, South Sudan pabodzi pono Djibouti dzakutoda kuti dziende kurandutsira wari kuhwawo. Kunyirana kwacho kopfuti kwakaita kuoma komana paribe anosara. Kundodai wagwarashiwa ndo zviri kunyanya kurwadza, asi tiri kundoshuvira kuti kuite kudifama nokunyarara ikoko. Elon Musk kwai atandawo kambani yache inoda kuita zvinoita ChatGPT zviya. Unobva waita kuona kuti zvakaita kuoma. Mazuva mashoma apfuura anga ari kureketa kuti aiwaba iyo AI ngawamisiwe, wakaita sana ChatGPT iwawo ngawamisiwe, tinowadaba. Asi izvezvi ndiye akuitawo yache. Izvo aitoda hache kuti akone kugoita kuti waite bawo wanhu wache waigadzira zvinhu zvachezvo. Zvakaita kuoma chaiko. Tiri kufara kunyepa kuti mumwe wokukenya anomhanya mhanyo yakarepa anonzi Evans Chebet awina, ndiye mhanyo Boston Marathon. Aita maawa mairi ano maminitsi 5 nomasekondi 54. Ndo nguva yakanyanyitsa kuita kumhanyitsa iriyo chitatu kubva pane yokutanda. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Rekai tirambe tichimurwera manja. Anga ano makore achizama kuhwina mutambo uyu, asi zvichinetsa. Kwai kune vamwe wanamufundisi wokuAngola kwai wagoita kusungiwa unzi kwai makapfeka mbasha dzakada kufanana nodzo masoja. Kwai mupara yembasha dzenyu yakada kuita soyo masoja, saka dakukusungai kuti muri kuda kuseenzesa mbasha dzousoja. Unobva wazvisaya. Rekai hedu tirambe tichizungudza mutsoro yedu nekuti zvakaita kuoma izvi. Makazviona kaa kutoti isu woManchester United taapo chitatu. Iwo ana City nana Arsenal tiri kuramba tichindofemerana nawo mugodzi. Tinovasiyaba kuti wanyanyoenda kumberi, isu tiripo. Rekai tione kuti rinopera takadini, asi tiri kufara hedu ipo pechitatu ipapo. Paribe kana nyaya, tinoramba tiripo tichiperera ipapo. Zvakandonaka zvakadando. Tiri ipapo, aiwa kwanyasi zvaperera pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.